Muri kudairira pasi pasi kwakanaka. Komaski nguva ino kwauya COVID. Kochi? Chale waita zei. Wapfekere komaski? Naiwe chale, bvisa maski iyo, uri kupfekere komaski uri kudai kupisa. Ukapfeka maski mu? Yesh! Kwenda! Ha? Takarongana namaitu. Hanzi? Hanzi wangu wari kwa mai wako. Hanzi wangu wari kwa mai wako saka uchauya kwa mai wako? Maitu! Vari kupi? Maitu! Amaitu! Kwakanaka neamai. Uri kuchikwa iwewe? Kuchikwa kuita sendikubvunza kwakanaka here? Ndatuya. Mushedzero wamuri kunditi. Kwakanaka. Makadi. Chichi? Ndakamurowa. Wati? Kudhanda. Ush, mwana wenyu amakajata kurikita. Amai mama. Kudhanda. Ndinokuzvimbisai muromo izvezvi. Munhu anodurira pakati peusiku panapa. Anafuka tina handizvigone zvokuya pakati peusiku. Anazvonanga andiko. Iwe? Iwe? Usane uzvijairira uzvinzwa. Usane uzvipandara mwana wangu azvinzwa. Kana makajaidza vana venyu, isu hatikweko. Alright. Ndiri kutya mutemo. Mutemo chi? Inene futi ndiri munhu womutemo. Otherwise I'll jump upon you. Ndinomuzvimbisa futi uyu. Ndiri zvimbisa izvezvi. Indawa inopinidza vana venyu. Unoziva kuti domestic violence iri kusungisa kusvika wasungwa iwe. Saka munhu ngaaite mushi. Unoziva kuti unosungwa kusvika wasungwa here iwe. Ngaaite mushi. Mwana wangu. My only son. Uyu, chale uyu. Koinini? Chale. Koini? My mother's only daughter. Alright. Ande kumapurisa. Hapana sina kuzvarwa. Ande kumapurisa. Endai kumapurisa, endai kumapurisa. Ndoda kuratidza kuti hauna kungwara. Uri kumufira mujeri. Tese. Ande kumapurisa. Hai. Ande. Tese, iye akandirowa futi. Tese tokutenda tese kumapurisa. Ndakungoperekedze kumapurisa. Ndinokuzvimbisa futi.